so square root nemapower edu 2 anofambidzana, which means ukanda wabvisa square root unongoti a power 2 unoisa square, then ukanda wabvisa square unongoisa square root sign. So if you check example yedu number 3 number 4 illustrate this part. Saka x yedu tichawana x yedu ari equal the square root of a over q plus b. Ndo zvatawana panapa, ndo zviri kuwanika futi panapa. Then touya pa number 5. Number 5 foot yazoti isusu we have to make x the subject of the formula. Asi pekutanga takatopiwa the square root of a over x squared. Popazonzi plus v is equal to 3p. Then uchitarisewo square root sign yako iri kubatanidza zvese zviri mukati mesquare root muno. Iri kubatanidza a over x squared plus v. Saka kuti ubvise chi square root ichi tati unobva wati squared. Wakati square kuside kunoku, kuside wo futi rimwe racho unofana kuti squared. Saka zvafanana nekuti wakati this side squared obva waisa rimwe side obva wati squared, uchasara una a over x squared plus v obva wati zviri equal to 3p over wati squared. Asi kana zviri 2 una 3 na p ndiwo vari squared, zvakafanana nekuti 3 squared over wati p squared. Saka 3 squared ndiani? Ndi 9, then p squared anobva sara ari p squared. Saka 3p squared wako akafanana nekuti uchawana 9p squared like this. In short, tiri kuti 3p squared wedu akangofanana nekuti 9p squared. Now wapedza square both sides, wasvika now this stage. Then uri kufanira kubvisa v uzhu ouya to the other side kunoko. V uzhu ndiye akuuya kupi? Side rinori. Saka wakusara una a over x squared over what zviri equal to 9p squared minus v. Nekuti wabvisa plus v kuside raari achienda to the other side, saka anobva asvika minus v. Wapedza kudaro, wakuda kuona iwo kuti kana ndichida kubvisa this x squared pasi paari apo, unotanga wa multiply masides ese na x squared, wa multiply futi kunoku nani na x squared. Then wakusara kunoku wakusara una a is equal to 9p squared minus v over waisa mu bracket nekuti zviripo 2 zvese zviri kumultiply nani na x squared like this. Kuti uchisara na x ushu wakudivide futi, wakubvisa chese ichi which is wakubvisa 9p squared minus v, wodivide futi rimwe side rinori uchishandisawo 9p squared minus v.